Upenyu hama unochinja. Life inochinja. Life inochinjira kusaidi rakanaka, life inochinjira kusaidi rakaipa. But upenyu kuchinja unoita sei? That's why vamwe vakati upenyu ivhiri rinotenderera. Pakutenderera kwaro pane rimwe side rinenge ratsikwa, rimwe side rinenge rapamusoro. Vamwe vakati hakuna situation iri permanent. Zvine kachokwadi kare mazviri because life inochinja. Ende chinhu chandakaona ndechekuti as long as uri mupenyu ndo guarantee yekuti zvinhu zvinogona kungochinja. Munhu asisina hope munhu afa takutomufushira, but as long as uchiri kufema, breathe in breathe out, life inochinja. Kuchinja chaiko zvokuti, but pane chinhu chinoitika manje chekuti kana life yachinja, tomboti yachinja wapamusoro, ende kazhinji pawaitambura une treatment dzimwe dzawaipiwa nevanhu, une kumwe kubatwa kwawaitwa, une zvimwe zvinhu zvawaisangana nazvo. Inini I think kana life ichinge yazochinja better, zvinhu zvawakasangana nazvo zviye take it as a lesson. Kurwadza kwazvaikuita wakutofanira kuziva kuti hasi zvinhu zvinoitirwa munhu izvi, because ndakaitira munhu izvi zvinhu izvi zvinorwadza mwoyo. Mamwe masituation haangoitika ega, anoitika for a reason, kuitira kuti kana wapa neimwe level, kana kuti Mwari wakuisa pane chimwe chidanho, ugoziva kumashure ende ukatarisa munhu ari musituation yanga uri before, ugokwanisa kufila zvaari kufila kuti right. I think panapa unoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinogona kuitira simple, but munhu auya parufu, adzoka pane rumwe rufu, mamudeedza kumuchato, auya akapfeka hembe imwe chete. Kana usina kumbodarika nelife neline iroro rokuti uchienda kuChristmas unosvika wakadhirowewa pamudhuri nesheti yako yemaline, because vanhu vari kutoziva ndo yauri kuuya wakapfeka, unogona kutadza kunzwisisa kurwadza kwazvinoita. But Mwari vanogona kungokudarikidza nemulaini iroro kuitira kuti paunenge wazoenda pane imwe level uzokwanisa kunzwisisa zviri kufila vanhu even vasiri kuzvitaura. But era yatinozoita manje kazhinji ndeyekuti kana Mwari vatiisa pane imwe level tinenge taakuda kurivenja zvataitwa zviye taakuda kuzviita, but izvozvo hazvirevi kuti hatisi kutadza kana kuti tiri kutadza zviri nani because tiri kurivenja. Of course zvinenge zvichita kuti isusu tifile zvinenge zviri nani kuti ndadzorera, but kutadza. Ngatimbopa example, alright, haisiriwo nyaya yatiri kutaura, but example yekuti vanhu vari murudo, mumwe wobva achita, and then mumwe wobva aenda kunochitawo achita saka neni ndaakuchita. Hazvireve kuti iwo hauna kutadza nokuti uri kudzorera, because kana pakazosvika panonzi vese vakambochita huyai kumire kusaidhu, hausare wakamira kuti inini kwangu hakusi kwetaipi iyoyo because ndaidzorera kaini. Munongoenda mese kune kuri kuenda vanhu vakachita. So what we are saying is, kana uine zvinhu zvawakamboitirwa kumashure, Mwari kana vakakubvisa musituation iyo vakuisa pane imwe situation, take it as a lesson yekuziva kurwadza kwazvinoita, kuti izvi zvinhu izvi handina munhu wandiri kufanira kuzviitira because ndiri kuziva kurwadza kwazvinoita. Because sometimes life inoita kunge musoja. Unoona masoja kana achipiwa training, anogona kupiwa training inorwadza zvokuti nyangwe akaenda kuhondo haafe akanosangana nesituation inorwadza kudaro. Izvozvo zvinenge zvichiitirwa kuti nyangwe pazvinozonouya anenge angozoona kunge zvinhu zvemanga kutaura kuti tikufanira kumhanya 10 Ks kutraining time mhanya 50. Saka panenge uri kuona sometimes pane mimwe mupata yatinongodarikidzwa nayo naMwari kuitira kuti for a purpose, kuti kana muchinge mazokumberi uko munge vanhu vari kuziva kuti avo vanhu vari apa avo vari kufila sei even vasiri kutaura. So that's what I always say. Sometimes zvinotikurira hedu sevanhu, even inini zvinondikurira, but chinhu chandoziva kuti kana uchinge waitirwa chinhu chinorwadza, sometimes inenge iri lesson yekuti vanhu Mwari vari kuda kukunzwisa kuti kana munhu akaitirwa zvinhu zvakadai izvo anofila sei.
zvokuti iwo usazviite. Kana ukaona munhu ari kuitirwa izvozvo ufile kuti pakanganiswa. Mwari vanogona kuita izvozvo, but problem ndeyekuti isusu tinenge takuda kudzorera. But kana ukadzorera hazvireve kuti iwewe uri nani pana atanga. That's why muchiona even mitemo chaiyo yemapurisa, kana mumwe akakukanda chibhagera iwewe ukakanda futi chibhagera, maakutonzi marwa, maakubhadhara faindi mese. Zvokuti uyo atanga uyo azoita sei, aiwa wadzorera wakandawo chibhagera, saka maita sei, saka marwa. So kune mamwe masituation anotoitwa for a purpose naMwari, kuitira kuti kana muchinge mazosvika kumberi makazorangarira kumashure munoziva kuti Mwari vakambotaura nesu. Imwe situation kunenge kuri kutori izwi kwaMwari vanotaura nenzira dzakasiyana siyana, kunenge kuri kutori kutaura kwaMwari.